vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages yo zvazvakangoma hazvo vedwe hanzi pachirungu opening up a can of worms. Maybe ndo zvakaitika mushure mekunge vahanzvadzi vedu vatitumidzira nyaya yavo yekuti vakatenga mapiritsi ekukudza mahips zvekare nemainjections acho avanopota vachibayiwa. Saka pane vamwe mukoma vakatumidzira his own confession. Nganzi bakadi zvenyu mukoma, inini ndainge ndine sikarudzi yangu yainge itori good size at that time. Sikarudzi yangu ndaiti kana ndikaimeasure ndaitoona kutoti yainge ine at least 15 centimeters because ndakamboimeasure, but ndainge ndichingodawo kungova nesikarudzi hombe zvekuti kana uchinokumura kudai paya pamunenge mava kuda kuita mutambo wenyu, mukadzi achinotarira sikarudzi yako ange achingorohwawo nehana, ange achizongokuonawo semurume. So I was not satisfied nesikarudzi yangu. Ndopandakabva ndazotanga kuita research, order mapiritsi akati one day. Izvi ndakazvitanga soon after lockdown yabviswa, ndopandakabva ndatanga kuorder zvinhu izvi online. Then last year pane mamwe mapiritsi awo andakazotenga paTakealot. Mapiritsi awo handichazivi kuti ndo akandikanganisa here kana kuti andakazotenga physically mushop, because mapiritsi awa ekukudza sikarudzi ndakamatenga paTakealot, mamwe acho ndikanomatenga mushop. Saka ndainge ndichimanwa simultaneously, ndichiti ndikanwa awa masikati mamwe ndomanwa usiku. Sikarudzi yangu handingati yainge ichiwedzera kukura kureba, but zvayakangoita ndezvekuti for about a month sikarudzi yangu yakaita sekunge yainge yawedzera kuita dhafu, ichigara yakaita kakuzvimberera kudai. But chainge chondivhundutsa ndechekuti isusu vanhurume tsinga dzinongogara dzakadhinda pasikarudzi dzedu, but at that time chakandishamisa ndechekuti iyo yaiti ichifuta kudai tsinga dzakabva dzatanga kunyura mukati zvekuti ndainge ndotoita zvekuzvipenengura kuti ndikwanise kuona tsinga until dzazoti disappear completely. Dzakati dzadisappear kudaro sikarudzi yangu yainge yava chidhafu zvino, zvekuti ndaitoti paya pandinenge ndichisika bonde nemunhukadzi wanyatsokunzwa kuti ya panapa ndiri kutoita sekunge ndiri kutangidza kutozvivhurira girlfriend yangu, ende vanhukadzi vandainge ndichirara navo vainge vava kutondizeza vachinditi yakanyanyisa kukora, ende zvainge zvava kutondipawo pride yekuti kana ndikaenda kusleep over kana ndikasiyawo ndaita zvandinenge ndaita munhu, ndobva ndazviudza kuti ya ndiri bhuru chairo. But after about a month mushure mekunge ndava kuzvifadza nesikarudzi yangu, ndopandakangomuka one day sikarudzi yangu yainge ichiita kakuvavirira. Saka ndakabva ndatanga kukwenya ndikati kuti isiki, ndokubva ndaenda kuchipatara ndikabva ndanopiwa mapiritsi esiki, zvikanzi kuda maybe yainge iri drop yainge ichazobuda. Ndakati 7 days mukoma dzakati dzati dha, ndokuona kuti drop iya yainge isina kana kumbobuda. Ndainge ndakanzi ndinge ndichidzoka kureview sezvo drop iyi yainge isina kugara yabuda, plus manesi acho ainge aine kahuchiki kekuti iwe uri muZimbabwean apa uri kuti netsa futi nesiki dzako. Ndokubva ndangoregedza kuenda ndikati as long as ndanwa course yakakwana ye7 days then it is going to be okay. At that time ndakabva ndazomborarama upenyu hwekuti ndaingoita bonde nevanhukadzi ndichishandisa protection, but kakuvavira kaingoramba kachidzoka. Ndaiwanza kuti makuseniseni paya pandinenge ndabva mukuita wet iya yemakuseniseni, kana ndazombodzokera mumachira ndakamirira kuti nguva dzangu dzekutanga kugadzirira kuenda kubasa kana dzava kuda kunokwana, ndobva ndachizomuka. Apa pose apa ndinenge ndiri mumachira ndaingonzwa kakusosona ndichingokwenya pamusoro pesikarudzi yangu mukoma. One day ndakati ndichipurizira sikarudzi yangu, apo pandaigara ndichingonzwa kuti ndo panenge pachiita kakuvavirira, ndo pandakabva ndazonzwa kuti painge pakaita kakuzvimbirira, ndokubva ndazozvifukura jira ndikabva ndatanga kutarira sikarudzi yangu. Ndakatoita zvekutobatidza torch, ndakabva ndaona tsinga, but tsinga iyi manje yainge yakaita green. Munoona green iya ndo tsinga yandakaona iyoyo. Saka ndakatomboenda paGoogle ndichida kuona kuti tsinga idzi dzegreen dzinowanikwa here pasikarudzi dzedu idzi sevanhurume, but handina kana answer yandakambokwanisa kuona ipapo. Ndokubva ndangosiyana nazvo mukoma. Izvi zvakaitika about 4 days zvichingoitika.
kudzamara ndazotanga kunzwa imwe pain. The pain was just too much. One day ndakati ndanzwa kuti panapa ndikuda kuenda kunorasa mvura, ndakati ndichingonomanikidza kudai kurasa mvura, ndopandakangonzwa kuti kusikarudzi kwangu uku kwakaita sekunge kwaiva netsinga yakadambuka, because ndakanzwa kuti ndikabva ndatanga kubvunda nepain yandakanzwa, but handina kana ropa randakabuda, nothing. Then usiku hwacho ihwohwo ndaifanira kuti ndinge ndichienda kusleep over. Chakandinetsa ndechekuti ndakakweva mukoma, ndakakweva kusvika mukadzi uya atanga kupopota, because ndakadhonza 2 hours ndiri pamusoro pake, and iyi yainge iri first round ndiripo pamusoro pake. Then ndokubva apopota akati, iwe shuwa ungauya kumba kwangu watanga wandinwira mapirits, but ndainge ndisina kana mapirits andainge ndanwa. Ndakazongoramba ndichingomunyengerera kuzonosvika ndichinzwa kuti ndainge ndapedza, asi chakandishamisa ndechekuti ndakatonzwa kuti ndapedza, but ndichizonozvitarira kudai ndakatoona kuti ndainge ndisina urume wandainge ndaburitsa. Ndopa zvakatangira ipapo. Then ndakangoramba ndichingodaro kuti ndinosangana nemunhukadzi but ndisina urume wandinoburitsa, kuzonosvika sikarudzi yangu ichinoti fototo, like izvezvi sikarudzi yangu haichatomboshandi zvachose. Kunyangwe ndikamanikidzira kuita bonde, number 1 handina kana urume hunobuda, number 2 I have lost all sensation kusikarudzi yangu. Kunyangwe ndikazama kuda kumbozvikurunga ndiri ndoga, but hapana kana sensation yandinombonzwa kusikarudzi kwangu. So I suspect kuti maybe ndakazvipisa mafuse. Handizivewo kana kuinewo madoctors vanotevedzera chirongwa chenyu, handizive kuti nenyaya yangu iyi vangandipawo recommendation yakaita sei kuitira kuti dambudziko rangu iri randiinaro rikwanise kusolveka. Kana variko please ngavange vachizondibatsirawo, ndichange ndakateya ziso rangu mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi handisisina feeling kwakavanzika kwangu. Hakusisina kana feeling zvachose. Kunyangwe ndikambozama kudii, kunyangwe ndikazvibata, kunyangwe ndikadii, hakusisina feeling. Hanzi it is just a part of my body yandinongoshandisawo kurasa nayo mvura, but kumashure uko hanzi ndaitova munhu aiva bore. Zvakangotanga ipapapa pandakati rikedzai ndinge ndichingoorder mapirits awa ekukudza sikarudzi yangu. Hanzi ndaiva nechi ichi 15 centimeters, I think 15 centimeters. Kune vane ruzivo 15 centimeters tingati dziri above normal here? You can tell us in the comment section. And I was not satisfied. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. I am looking for your advice. Should I go ahead with my plans that I have for my stepson, kana kuti ndongosiyana nazvo, ndongoramba ndichingoshanda neziya, but iyi yekudya cheziya inotirwadzei. All of these things I started them after me and my wife had a very big argument, because zvakaitika ndezvekuti one day akangokaruka areceive a phone call. Ndikabva ndamubvunza kuti ko phone call iyi yabva kunani, akabva ati handizivi. So she was trying to hide the fact yekuti ex-husband uyo waakazvara naye vana vake iye ava munomu. So akangokaruka areceive this phone call, ndokubva atodropa. Ndikati ndiani, ndokubva aramba paya akati handizivi, akabva abloka number dziya, but asati abloka number idzodzo ndakangodzitarisa, so ndokubva ndangodzibata the last digits. Saka ndakangotarira namba dziya ndikabva ndadzikrema, same time ndikabva ndatonodzinyora kunotepad kwangu, ndikabva ndazodziseva. Saka namba idzi ndakazongoramba ndichingodzitracka, ndichiona munhu achingochinja maprofile picture. Ini munhu uyu ndainge ndisingatombomuzivi zvachose. Then one day ndo pandakabva ndazoona manje ainge akaisa mapictures evana, my step daughter and my stepson. So ndikabva ndati mapictures awa muchinda uyu what is going on, because aiwanzokuzviisa profile and nichiona kuti akafanana nevana vamadam. So I then confronted madam one day ndabva kubasa, ndikabva ndati tell me kuti munhu uyu ndiani. Madam ndo pavakabva vazoti ndi ex ndivo baba vevana vangu, and I don't know kuti vakapiwa manumbers angu nani, ndokusaka ndakabva ndazovabloka. Saka takazoita kakutukana because
iye akabva ati kana zvichinetsa vana vacho ngavachingoenda because vava kutondishaisa mufaro. Zvinhu zvokuti zvakangondibohwa because akabva azotanga kupinza tunyaya twekuti plus kumba kwedu hausati wava kana nesent rawakaendesa kumba kwedu, panapa uri kungondishandisa apa. When I started to think about the things that I have done for her, the things that I have done for her mother, mukoma mufunge zvenyu, pandakatanga kudanana naye mukadzi uyu, pamba pavo painge pangori nezvidzimba zvematanda. Ndini ndakatoita kuti pamba pavo pange pachiva nedzimba mbiri idzo dzandakavakisa, 3 roomed houses maviri. Zvekare ndikabva ndazoisisa imwe yacho ndakaisisa masolar panel, itori nemasolar panels pamusoro payo izvezvi. Saka zvinhu zvokuti zvakabva zvandirwadza. Munhu achitanga kunditi kana zvichinetsa sha, it is far much better kuti tinge tichingorambana. This is the only disadvantage yekuti kana ukagara waroorwa apa uine vana vako kudhara, munhu iye anongokutorera maadvantages. Ndokusaka usingadi kuenda kunondibvisira mari kumba kwedu because you are just using me. Ndikabva ndati urombo hwangu ndo uri kukonzeresa kuti ndinge ndichitadza kuenda kunokuroora. Akabva anditi saka munombodireiko vanhu vane vana vavo kana muri varombo, because zvaizvezvi kana ndikatoomerwa ndichatongomeka sure kuti ndatongoudzawo baba vacho kutoti zvinhu zvakandiomera, because most of the times vana vangu vanopedzisira vasisina kana hembe chaidzo nekuti unenge usina mari. Takatukana but tikabva tazoitana sorry, but inini mumwoyo mangu ndakabva ndazozvichengeta manje ndikati paribo. So saka ndakabva ndazozviudza kuti maybe it is far much better kuti ndingotsvaka umwe munhu, but munongoona kana uchida munhu unenge uchingomuda. So zvandakazoita ndezvekuti let me try to better my life, maybe ndine minyama, sezvo iye akanditi kana mari yako haishandi unoratidza kuti une rimwe zijambwa nerimwe zimunyama. Ndopandakabva ndazofamba ndakatanga ndaendawo kumaprofita iwawawa, but ndainge ndichingoudzwa nhema because ndaiudzwa nyaya dzekuti amai vako vakashayika zvikazoti apa muchembere vangu vachitori zvavo vapenyu. Ndikabva ndati maprofita awa ane nhema. Ndokubva ndazoenda zvangu kune umwe anoita zveun'anga ndisangoma wemuno muSouth Africa. Saka ndakazoenda kuna sangoma vaya ndikabva ndazotaura navo ndikati inini mudzimai wangu anogara achindituka achinditi hauna mari, saka izvezvi ari kutoti ari kuda kundiramba. Nyanga iya ikabva yanditi kana usina mari unokwanisa kurambwazve nemukadzi because vakadzi vose vanongoda mari. Zvino iwewe unokwanisa here kugamuchira zvinhu zvandiri kukupa? Ndokubva ndazogamuchira paya. Saka ndakapiwa chimwe chitanda ichi ndakabva ndazonzi ndinofanira kuti ndinge ndichichiisa mumafuta ekuzora awo anozorwa nevana vake, because vana vake tigere navo kuno kuSouth Africa. Saka ndakazoti ndabva kubasa ndokubva ndazotora chimwe chigaba chavo cheJohnson chevaseline ndikabva ndangobayirira chitanda chiya. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichibayirira chitanda ichi kwe14 days. Saka ndakabayirira chitanda chiya kwe14 days. After 14 days dzakwana ndokubva ndazodzokera kwavari sangoma ava. Zvino pandakadzokerako kumba kwavo sangoma ava vakabva vanditi iwewe uri kufanira kuti unge uchichekeresa mwana wemudzimai wako. Saka mukoma ndo nyaya yacho iripo yekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichichekeresa mwana wemudzimai wangu, this stepson of mine. Saka recently iye akanditi one day ndikuda kuti unge uchiuya naye mwana wacho panapa. Saka ndakati ndichibva kunomutora kuchikoro ndokubva ndadarika nekumba kwasangoma vaya. Mwana uyu ndakangomuti ndeti vari kunzwa mudumbu, ngatipindei tinge tichipiwa mushonga wekurapa mudumbu. Ndokubva tatopinda muya takabva tapfugama, but pakati pedu pakabva pazoiswa gavi rekuti patsanura. Saka takati takapfugama kudaro, sangoma uya akabva azotora mvura yaainge azanganisa nemushonga ndokubva atanga kukusha stepson wangu uyu. Akati apedza kudaro ndokubva azouya kwandiri akabva azondinwisa manje mushonga uya. Inini haana kuita wekundikusha, akabva anditi enda unorasa mvura. Ndokubva ndazoenda ndikanorasa mvura. Chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakati ndaenda kunorasa mvura kudaro akandipa kamwe kabhaketi kadiki ndakakazadza mukoma kabhaketi ikako. Ndakati ndadzoka nako kabhaketi kaya kainge kaine weti iyo yandainge ndaita. Ndakabva ndazonzi stepson wangu uyu ndaifanira kuti ndinge ndichimupa iyoyo weti yangu kuti ange achinwa. Saka yakabva yazoiswa mukapu. Munongozivawo kuti vana akabva agamuchira kapu iya ndokubva atanga kunwa zvake. Saka sangoma uyu akanditi
akatoisa mhepo ichange ichizodana vanoponda vanhu. Mwana uyu hanzi anokwanisa kungopondewa anytime, asi hanzi kana ndisingadi kuti zvinhu izvi zvinge zvichizotora nguva, because akanditi iye haatozivi kuti mwana uyu achazopondwa rini. Iyo mhepo yacho ndo ichazosarudza apo painenge ichida kuti mwana uyu ange achizopondewa. Saka zvaizvezvi akanditi asi kana uchida kuita mari very fast, option yandinokupa ndeyekuti ndichakutsvakira vamwe vakomana vekuMozambique. Hanzi mwana uyu anokwanisa kungobiwa, kana abiwa then obva azopondewa. Inini pane zvandinofanira kuti ndinge ndichizopiwa pamabody parts ake, but the rest of his body hanzi maparts ake anozotengeserwa dzimwe n'anga, mamwe masangoma emuno muSouth Africa. Saka ndo nyaya yacho iyo yandakatarisana nayo. Handizivi kuti ndoita sei, ndosiyana nazvo here. Inini option yangu yandiinayo so far yandakaudza sangoma uyu ndeyekuti it is far much better kuti ndinge ndichimirira mhepo yacho kuzonosvika ichizotsvaka vanhu vekuti vanozongosangana naye mwana uyu then obva angokidnepewa kana kupondewa. Zvinenge zviri nani than kuti inini ndinge ndichizobuditsa futi mari yangu ndobva ndatsvaka vanhu vekuti vanobva vandipondera uyu mwana wemudzimai wangu. Ndinoona sekunge ndinenge ndanyanyisa kuita utsinye, asi zvikangoitika hazvo ndisitomborina kana kutombotarisira, zvobva zvatongonzi mwana apondewa akidnepewa. Zvinenge zviri nani. Handiziviwo kuti vedare renyu vanoti kudii nenyaya yangu. I am just asking for any kind of advice. Vachada kundijaja, hamuzivi pain yandiinayo, hamuzivi kamutukirwo kandakaitwa nemudzimai wangu for simply asking the reason as to why ainge akandinyepera kuti phone call yaakareceiva yainge iri phone call yani. Hamuzivi pain yekuti unoda kufadzawo mukadzi obva wavakisira amai vake dzimba dzekugara, at the end of the day obva akuudza zvake nyobvo. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe, hanzi ndafunga kuti ndinge ndichisacrifice my step son. Hey, zvakangoma hazvo veduwe.